Lopota, Lomotendo, Zaitio, Baba. Zaitio, Unangwela, Gatendo, Zaiti, Wadi Baba Wakpe, Rugarvation. Abel Akasikwe Naka, in the Kasikwe Naka. Ugarvation. Abel Zakwe, Banisi Kubata, Babako Akakubadi, Akaba Kubara, Mudumbu. Ugarvation. Ugarvation. Chokurandi, what I say is a good. Dakapoti Muzukurangu, Timbende, Antina Mateo Piso, Ugarvation. This is a corner of Bataway. Ugarvation. Ugarvation. And Jairenga, Ugarvation. Unga ku watu anda kaita, makumbaku arukudini. Mtashupika, yo sandikare gemizrangu yo. Yeah. Manchengire. Ugarvation. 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 Aupauli pakutamba. Bijo. Aupauli pakutambira mari. Ugarvation. Shungura mari. Epalo. This is Ugarvation. Cheche ni doko mani. Weterai. Ugarvation. Ugarvation. Ndumtendai. Rugare. Andido utangire po. Ugarvation. Chipo tangu ndaka piwa. Ugarvation. Da Rugare. Zare ketwa intadi tapupure shoko. Shoko iri andile keri kuripupura kana mari. Ugarvation. Ugarvation. Ambrovito akaliprovita ipe kugomu. Ugarvation. Ugarvation. Ati chingirire panamari. Warume ati uye uchechi. Ugarvation. Chechi nengemea. Bicho. Chechi enungemea. Someone sweet in 19. Yeah. I said, no way was so quiet. I just said it in the way of your back. Taka keke kwa nembra kera. Ani zorambi kubari tesho kuramari. Ndianire. Nipijo pere. Ndianire. Niputitisiere. Ndianire. Ugarvation. Uzarega udidisa kwangu. Nereke adireke riku didisa kwangu. Ugarvation. Maka ndivenga stay. Ndivenge. Ugare. Amen. Ugarvation. Engeti. 19. Yeah. Nesu amazangu. Amazon. Tinga tsuka kupinda panchipo chene. Yeah. Neropa rache. Ugarvation. Ugarvation. Mnezwere. Ati pati na mari. Tata tegetwa nemvura. Engeti. 20. Yeah. Nemvura itsva menyu. Yakati vambira iye. Ndonina babo. 20. Yeah. Nemvura itsva menyu. Yeah. Yakati vambira iye. Yakatambira iye. Kupinda kwake pachidzito chitemberi. Yeah. Ndiyo nyama yake. Ndiye nyama yake. Ugarvation. Ugarvation. Andawe nakapika nasi. Ugarvation. Aemba atukuyemba ilinda ndikuemba. Ugarvation. Umwe akaemba si atidairani. Tireizgire kudi tokudairana ana mai atidairani. Akuita timumu. Akabaya wambuka mwero kudai. Akabaiwe. Ugarvation. Teja atili atembe. Kiranda kaembe ngozi ndakaona. Atidairani. Ugarvation. Varume bishop ndomutendai. Ugare. Kweshe yatepeka. Ugarvation. Papi. Ugarvation. Takazwa umwe tupai kainatidi. Ngozi ndakaona rambidzaiwo. Kaini wauraya chini. Mna wako. Wakamuraira yeye. Wachita sei. Kaini
kudini wakauraya munina wako ebhero ugara vasioni medu atendi kaini isusu chechedu iyo nze pede atendi kaini ugara vasioni nekuti pai dzoka atendi muno tinembana tinombongai ana mangole anorina ugara vasioni tinozosangana mugariro naipita tinozosangana kuri ngararira ugara vasioni umwe wedu akasaita kutaura atigadzirise okuseka okudini okuseka ugara vasioni Number 21. yeah. Uye zvatomprista mukuru paimba yaMwari. Yeah. Ngasobe nomweya wazvokwadi. Hatisitire tine mweya wechokwadi Nokutenda kwakasimba. nekutenda pakasimba. Utaita mudhomena apapo pakundinetsa kupadini kupataura apa pamwe ndo pakundinetsa urugara vasioni anhu eshe anototi Vheremu aida kudai anoda kudai apa pamwe ndo panodini pakundidini aunetsa urugara vasioni pangu eshe pangu ndinoona mandire pamang'anza anotozviziye nyaya kuti pano patsikwa ndaVheremu muregerere iwo Jesu makamuregereya sei akapedzawo shungu dzakwe tapedzawo shungu tasiromwe ukavasioni Number 21. yeah. Uye zvatomprista mukuru paimba yaMwari. Yeah. Ngatisobe nomweya wazvokwadi. Yeah. Nokutenda kwakasimba. Yeah. Mweya yedu yasaswa. Tinatso pahana yakaipa. ugara vasioni ndakadzidzwa ndi mukuru aniteerero esi mukuru atiteererani ugara vasioni ugara vasioni